vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 45 years kuberekwa. Zvakatangira apo pandakarorawo mudzimai wangu mumaoko the love of my life. Mukoma kana kuri kunzi akangotsvedza ipapapa anofanira kuti ange achifa. I loved my wife so much. We both grew up in the same Pentecostal church and she was an eldest daughter. Saka iniwo vabereki vangu nekuda kwekuti vainge vari varombo, vainge vasina chigaro muchurch. I will change a few details so mondiregererawo ipapo. When we started dating, her father did not want me to get married to her daughter nekuda kwekuti vabereki vangu vainge vari varombo ndisina kana mari zvachose. When we got married, he even came to me and apologized mushure mekunge vaona kuti God was finally blessing me and her daughter. It was quite funny mukoma, the way that I started making money. Ndakavhurawo kahardware kangu muHarare. So there was this other businessman uyo ainge akaroora mukadzi wake wekuZambia. Saka vakabva vachizoti ipapo painge paine a cement plant that was going to be opened kuZambia ikoko. Saka vainge vachida kuti maproducts avo ange achizouya muZimbabwe, cement dzimwe dzatava kungonzwa zvichinzi dzinobva neko kuZambia. Isu vamwe ndisu vakatanga kudzitengesa muno muZimbabwe panguva yacho iyoyo. So chakazoita kuti ndikasike ndasimukira ivo vainodzitora cement idzi ikoko kuZambia, then dzobva dzachizouya vobva vachizodzitengesa muhardware mangu and I was not paying anything. Saka maprofits andaiwana ainge akawanda. Apa kahardware kangu ndakatanga nako kachiri kadiki. Nekufamba kwenguva ndokubva ndachizovhura zvekare imwe hardware kuBulawayo. Apo pandakazotanga kuvhura mahardwares mumatowns akasiyana siyana, ndakabva ndachizotanga zvekare kushanda nemacooperative akasiyana siyana. Ndaiti kana ndikaenda kumaoffices emacooperative, mahousing cooperatives, ndobva ndachizovaudza kuti kana vava kuda kutanga kuvaka they should consider our hardware as well. Ndobva ndachizovapa maquotations. Saka vaizoti kana vava kutanga kuvaka paya vaiti vanhu vavo vanenge vari muhousing cooperative yavo vobva vachizongova recommenda kuti vange vachizouya kuzotenga mabuilding materials kwatiri and taizovapa at a markdown and we would supply them. Nekuda kwekuti zvinhu zvainge zvofaya, mudzimai wangu ndakabva ndachizomuvhurirawo a quantity surveying company tichishandidzana nemahousing cooperative akasiyana kudzamara tazowanawo a government project. This was a long time ago, apo pakatanga kunzi road yeBeit Bridge inofanira kuti enge ichizotanga kugadzirwa. We also did some work there with some companies as well, a consulting company. Tainge toita mari within a very short period of time. Nekuda kwemari, we then got out of the area where we were staying ndokubva tachizoenda tikatanga kugarawo kumasuburbs. Life was very good. Chakanakira mari ndechekuti unokwanisa kuti paya wava kuenda kunorara haumboiti kana stress dzekuti saka mangwana vana vachadyei, ko school fees ichabvepi, ko nhingi uya anondikwereta mari achandipa here mari yangu in time, otherwise zvinobva zvazodhakwa. That is the difference between a man that is poor and a man that has money. Kana wava kurara unorara hope dzekuti haubatwi kana nemadzikirira because you be having a peaceful sleep, but things got so bad. Zvinhu zvakaoma mukoma. As you know kuti in our country kunyange ukatanga business rako kana vanhu vakatanga kungoona kuti ka business kako kaunenge uchirana, it is easy for them to start their own businesses because there is no such thing as industries being protected. Hakuna zvinhu zvakadaro. In our country you cannot protect your business. So I started losing nekuti vamwe vanhu vainge vava kutongoitawo zvimahardware zvaye zvekuti chinenge chingoriwo chihardware chepanze, ende vanhu vakatanga vachivhura zvimahardware izvi nenzira dzakadai. Vaiti kana vakaona macustomers anenge achiuyawo kumahardwares edu votaura nemacustomers aya, so vobva vachizouya kwatiri vobva vanegotiata, isuwo tobva tavapa discount ivo voenda vonotengesera munhu uya wavanenge vainaye panze. Ndokubhuruka kwatakaita kusvika vanhu ava vakukwanisa kuhodha
vachihodhawo zvinhu izvi kubva kunana South Africa mabuilding materials, votouya votogadzika zvinhu izvozvo pamberi pehardware yako, zvekuti kana iwewe unozoshaya kuziva kuti zvino macustomers acho anozouya kwauri sei. Apa unenge uine rent yaunenge uchifanira kuti unge uchibhadhara pamapremises ipapo, sezvo yainge iri kambani hombe, vashandiwo vaitarisira kuti vange vachiwana mari yakawanda. Apa vanhu vaya netumahardware twavo twepanze, ivo vanenge vasina mari yakawanda yavanenge vachimboburitsa, no rent, no masalaries evanhu vavanenge vachibhadhara vanenge vachivashandira, because dzimwe nguva munhu anenge achingoshanda ari iye nevana vake nemukadzi wake. Saka situation yakabva yachizoita wese. Ndo nguva iya yanagono vaingoti pavanenge vangonzwa kuda vobva vatochinja currency yenyika kubva kumabearers taingoluza mari. Apa we were mabig hardwares, zvinhu zvichingowedzera kungooma chete. Ende vamwe vanhu vekune dzimwe nyika vanokwanisa kusanzwisisa kuti ko munhu unokwanisa kungoluza mari just like that. But example ndiyo mukoma yekuti nhasi uno unenge uine contract nehurumende. Zvino kana uine contract nehurumende, mari kana yenyika ikangonzi yachinja, ivo vanongokupa rate yemari nyowani, vokudza kuti mari iyi yatava kushandisa pari zvino imari ine rate yakati, kuzonodai uchinopiwa mari yaya within hours mari iyoyo inenge yatoluza value. Apa basa raunenge wakaita dzimwe nguva it will be worth millions, paunozonobhadharwa mukoma wega unogara pasi, because mari yaunenge wapiwa inenge iri worthless. Ndo zvakaitikawo kwandiri nemudzimai wangu mumabusinesses edu. There was that time when the currency was being changed, we lost it all mukoma. Dzimwe nguva overnight after monetary review taikwanisa kutongoona kutoti we have lost so much in one night. So since I was supplying my materials, ndainge ndiine vanhu vandainge ndichiri kuowa. Zvino mushure mekunge tatanga kuluza mari due to monetary changes, ndainge ndisisina zvino mari ngekuti ndige ndichibhadhara mamwe masuppliers ainge achitipa. Then ndakabva ndachizoona kuti zvainge zviri nani kuti ndige ndichitengesa matrucks, because ndainge ndakazotengawo maUD trucks awo ataizoshandisa kuti masupplies edu aiti kana ari muHarare toshandisa matrucks edu maUD kuendesa zvinhu mumahardwares akasiyana siyana. Ndakabva ndachizotanga kutengesa matrucks aya one by one to recover the losses. What made it worse was that ndainge ndiine zvikwereti zvainge zvakawanda. That was when pandakazodaidzwa navatezvara vangu vakabva vati mukwasha, we can see kuti upenyu hausisina kujeka munomu munyika. Vainge vachida kuti mwana wavo ange achienda kuAustralia. Ndakamboramba mukoma, but vanhu vazhinji vekusangano redu vainge vachienda kuAustralia vachipanana maconnections. Sezvo mudzimai wangu ainge ari nurse, mapapers ake ainge ari bo, akazogara neni pasi akabva anditi muno muZimbabwe mainge musisina tarisiro yekuti zvinhu zvainge zvakanaka. Ipapo dai kwanga kuri kunzi ndainge ndakatevera mudzimai wangu kuAustralia uko kwaainge akaenda, zvimwe kuda ndikadai ndisina kuzobatana nemishonga yakaipa, kudai ndisina kuzoromba. But ndakati ndichambosara kunoku ndichiona kuti zvinhu zvinokwanisa kuita senani here. Then kana zvinhu zvikaita senani ndobva ndachizosiya kuno kuina manager, ndobva ndazokutevera ikoko. Mudzimai akaenda, that was our promise. Akati asvikako kumhiri kwemakungwa, temptation overcame her, ndokubva achizotanga kudanana noumwe murume, vakabva vatanga kugara vose. Ndakazotozviziva kuburikidza nevamwewo vemakuwa. Ndikabva ndazomubvunza over a phone call, akati iye ainge ava kusandida. Ndakarwadziwa. I went from being okay, someone that was okay in life, and then I was someone who did not even own a bed. Zvinhu zvainge zvakaoma. I once happily married man, I was now single, selling my assets one after the other. Pandakaona kuti iko zvinozvo upenyu hwazooma, ndainge ndiine chimwe chiredio changu chandainge ndiinacho chainge chiri chidouble decker. Chiredio ichi mukoma ndakachitengesa kuti ndige ndichikwanisa kutenga chihupfu chitsunami, zvakaoma zvakadzvanya. It was a painful thing. Ndichinyatsokuona kuti kunyangwe ndakatengesa matrucks nezvimwe zvinhu zvandainge ndiinazvo, ndakangozvitengesa kuri kungobhadhara zvikwereti. Apa ndainge ndiine vashandi vakawanda vandainge ndisingakwanisi kubhadhara. But kahardware kangu kandainge ndiinako muHarare kekupedzisira, kandakazopedzisira kuvhara ikako, ndakamboshingirira pakari. So ndakazongotanga kungoshanda hardware kuya
I could not even afford to have a permanent worker. Zvandaitoita, I would only look for someone temporary to help me receive the stock and stock taking. Uniye ndobva ndatomubhadhara obva aenda. Pane pamwe pandakambopotsa ndasimukira ndisingashandise urombwa kana anything. Ipapo mukoma Mwari vanoita sekunge vakandizarurira zvinhu zvangu because ndakatokwanisa kutombobhadhara rent yekushop ikoko 2 months ahead. But things got bad when I started dating another woman. Ndichiri kusimukira ndakasangana naye mukadzi uyu ainge ari a single mother. Akatanga achandishandira ndokubva ndachizomupfimba tikatanga kugara tose. Little did I know kuti mukadzi uyu iye ainge atori nemission yake yekundidonhedzera pasi. Aitozviona sekunge ndainge ndiri ATM yake. Ndaivimba naye ndisingatozivi kutoti munhu uyu ainge akauya muupenyu hwangu kuzondiwisira pasi. I trusted her a lot and I did let her run the hard way. Saka zvandaiwanzokuita ndezvekudai so ndaienda nemaflyers angu ndobva ndatanga kutsvaka vanhu vanenge vapinda mutown vachida kutenga simendi nezvimwe zvinhu zvemuhardware. Ndaitaura navo vanhu vaya ikoko kwandinenge ndasangana navo ndobva ndachizouya navo kuhardware kwangu ndainobva vachizotenga paya iye ndiye ainge achirana. Ko ndaigozivei kuti mukadzi uyu aiti kana ndikangobuda ndichienda kunotsvaka macustomers, iye natsano vangu hanzvadzi yake vainge vaine madhiri avo avaiita. Vaitsvaka macustomers, kana vatsvaka macustomers paya pandinenge ndisipo vobva vatengesera munhu chero zvaanenge achida muhardware mangu imomo. Vobva vamhanya tsano, vaibva vamhanya kune mamwe mahardware kana kuti kwatainge tichiwana zvinhu nemukoto. Vobva vanohodha zvinhu zviya vobva vadzoka, then they would replace everything. Mkwamanashi, ko ini ndaigoita sei mari? Ndaingogara ndisina kana cent. I would go for 3, 4, 5 days pasina kana mari, ende ivo vainge vachingoita mari. Ini ndaitotiwo kana ndakwanisa kuzowanawo customer kamari kaya apo pandinozokawana kanenge kakaunganirwa zvikwereti, renti uye zvekare naiyewo sezvo ainge aine mwana aibva ati ari kudawo mari yekuti ange achitumidzira amai vake kumusha. Saka mari yangu yaingogara yakangotsikirirwa ndisina kana nguva yekumbofema zvachose. Then I went broke. This was when I found out kuti iye nehanzvadzi yake vainge vatokwanisa kutovhura hardware yavo makare momo street imomo mandainge ndine hardware yangu. I was heartbroken mukoma. I tried to fight but ndakaona kuti vanhu ava nezvose zvavainge vakandiitira kana ndikaramba ndichinetsana navo, since mukadzi uya akandipa warning yekuti aikwanisa kunditsvakira matsotsi ndikaurawa, I saw kuti I could get myself killed. Ndainge ndava kusakwanisa kana kubhadhara rent kumba kwandainge ndichigara. Ndakabva ndati zvino ndoita sei? Ndaingogaramo muhardware imomo. Ndaiti kana nguva dzakwana dzekuvhara shop ndobva ndatongovhara hangu chishop changu ndoenda kumashure kweshop ndobva ndabika ndobva ndarara zvangu. Zvinhu zvakaoma mukoma, handidi kukunyeperai. Zvakasvika pakuoma zvekuti ndaikwanisa kuita kana 2 days ndisina kana kudya. Paizoti kana pakasvika umwe munhu achitenga kunyange bhegi recement, pabhegi recement ipapo ndo paizotobvawo mari yekuti ndikwanise kuzotengawo chikafu ndisazoziya nenzara. I could not even afford anything anymore. Zvinhu pazvakazonyanyisa kuoma when I found out kuti ndainge ndatova nemwedzi yakawanda ndisingakwanisi kana kubhadhara rent. Ndo pandakabva ndachizotaura noumwe murume uyu ainge ari wekumasvingo. Mundara uyu ainge aine mari, saka ndainge ndakambomusuplya nguva zvinhu pazvainge zvichiri kufaya. Ndakamusuplya zvekuti kana iye akafadzwa nazvo because akataura neni apo paainge achiri kumhiri kwemakungwa. He was saying kuti he wanted to retire but ainge atogara zvake aine maprize ake munomu. Aiva nemaprize ake kuFeatherstone uko ndokwa ainge aine maprize ake. Saka akanditi, ndakakuona kuti iwewe uri munhu ari reliable and unoshandika naye, kana kuri kunziwo kana wava kuda kuti ndige ndichizokubatsira unozongondifonera ndinokubatsira. Asi ndainge ndisingazivi kuti mundara uyu iye ainge aine dumwa, ainge achiita zve livestock farming. Saka aishandisa dumwa rake
kurima kwaainge achiita ne-livestock farming. So ndakabva ndachizotaura naye pafoni ndikabva ndamuudza kuti zvinhu zvainge zvakandiomera. Akandibvunza kuti ndainge ndichidei kubva kwaari, akabva azonditi imari yauri kuda. Ndikati hongu, ndikati ndikutsvakawo mari so that ndige ndichikwanisa kusimukira. Handisisina kana mari kana landlord vatondiudza kuti vava kutotora stock yose yasara muhardware vobva vatengesa so that vakwanise kurikava mari yandatadza kuvabhadhara all of these months yemarentals. I was really desperate. Mukoma chandakadzidza muupenyu, when you are going through a lot, unenge wava kuita sekunge munhu ari kupenga, you become so desperate for anyone to help you. So ndichitaura naye munharaunda akabva achizonditi it is fine, unokwanisa kuuya ndobva ndazokubatsira. Panguva yacho iyoyo ndakatombozvidemba kuti dai hangu ndakapfimba umwe pakati pevana vake because akangoita vana vasikana. Vana vacho vainge vakanaka chaizvo. It turned out kuti vana ava chainge chichikonzeresa kuti nerunako rwavo vasakwanisa kuroorwa yainge iri nhau yekuti baba vacho vane dumwa. Saka zvikwambo zvavo izvozvo ndo zvinofamba zvichirara nevana vacho ava vasikana vari kuUK, never got married, never had kids in their life and they cannot conceive. Apa vakanaka sei? You could even wonder how was it even possible. Ndichitaura naye mundara uyu ndamuudza kuti ndinoda mari, akabva anditi iri handina nzira dzekuti ndinokwanisa kukutumidzira nadzo mari. Zvaunokwanisa kutoita ndezvekuti iwewe chiuya kuno kumasvingo ndokubatsira, ndinokupa mari yaunenge uchida. Ndikati handina kana sent, ndoita sei? Ndotaura nevemabhazi here kuti ndige ndichiita pay forward mozondibhadharira because handina kana mari but ndikuda kuuya ikoko kumasvingo. Vakabva vanditi uri munhurume kaiwe, unofanira kuti unge uchirakidza kuti uri munhurume, hausi munhukadzi ka wandingaitira pay forward. Ndokubva vadropa call yavo. Mukoma ipapo ndakabva ndatoona kuti ndaifanira kuti ndinge ndichitoita plan yekuti ndikwanise kuenda kokumasvingo. Ndakavhara hardware yangu ndikabva ndachizoudza landlord kuti ndainge ndichazouya mushure memazuva mashomanana. Vaisafanira kuti vange vachizogwejenura nekutora zvinhu vachitengesa vachifungidzira kuti zvimwe kuda ndatiza. Vakabva vanditi it is okay. Mukoma I remember kuti ndakaenda pambudzi paya paroundabout ndiine foni yandainge ndiinayo. Ndakangokopera manumbers ose andainge ndiinawo musim card ndokubva ndazotaura nemamwe mahwindi epo paroundabout ndikavaudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichienda kumasvingo asi mari ndainge ndisina. Chandainge ndiinacho yainge ingori foni. Vakanditsvakira bhaya. Mukoma ndakaita kurohwa pasi petsoka kutengesa foni iyoyo mahara. Ndokubva ndakwanisa kutenga chingwa, ndakatenga half bread, ndikabva ndatenga nedrink. Ndo zvandakadya musi wacho iwoyo. Ndakasvika kumasvingo wainge hwava usiku. Apa ndainge ndisina kana backup plan yekuti munharaunda uya since ndainge ndisina kana communication naye, apa ndisisina kana send, ndikasvikako kumba kwake asiko ndichazoita sei? Ndakangozviudza kuti Mwari ndo vanoziva. So ndakazoti ndasvika kumasvingo makore acho iwawo Zimbabwe hayo yainge isati yava zvairi like mazuvano zvekuti mavenda vanenge vachingoita zvekungotengesa 24/7. Ndakasvika mumasvingo mutown mainge matizii. Makore acho iwawo vanhu vazhinji vainge vachiri nemabasa vasingatoiti zvehuvhenda. Pano nepapo ndo pawaingoonawo vanhu vachiitawo zvechivhenda vachitengesa pamisika. Ndakazoti ndasvika kuya Mukoma ndakafamba ndikati zvino ndoita sei? Kana ndikabatwa nematsotsi apa ndisina kana mari, ndisina kana chandiinacho. Koiyo nzara zvayakandiita chemusi iwoyo. Ndaifamba ndichinzwa dzungu. Ndaiti kana ndikatochwa nemalights emotikari ndaibva ndanzwa sekunge ndichawira pasi. Ndakazodarika nepamwe pashop painge paina umwe guard ndokubva ndangogara paya. Ndakamuudza apa ndainyatsokunzwa kuti BP yangu zvino yainge yakwira. Ndainzwa ndichitsva muviri wangu wose uyu. Apa ndaziya zvekare nenzara. Ndakamuudza nyaya yangu akazondipawo musuva wesadza kuti ndinge ndichidya. I sat with him throughout the night. Mangwana acho makuseni vanhu vakazoti vatanga kufamba mutown. Ndopa ndakazotanga kufamba ndichienda kumba kwake munharaunda uya. Ndakatenda Mwari. Ndakati ndichingosvika naiyewo munhara uyu ainge achida kutobuda nemotikari achiti ainge achida kuenda kuploti kwake. Ndokubva tachizoenda kuploti but ndakamuudza kuti atange atombonditengera zvokudya sezvo ndainge ndaziya nenzara. The plan
went according to plan. I then returned back to Harare. Ndakazoti ndadzoka kuHarare mukoma ndokubva ndachizotanga kushanda. Ndakashanda kani. Ndakazomufonera ndikati Mundara motondiregerera. Akabva anditi ko indava mufana. Ndikabva ndati mari yamakandikweretesa. Things did not go according to plan like we had agreed. Ndinokumbira kuti munge muchindipa mamwe mazuva mashoma ndikwanise kubalansa, ndikwanise kujoinisa zvinhu zvangu. Vakabva vanditi it is okay. Mazuva aya awo atainge takanyorerana pasi akadarika zvekare mukoma. Ndikaona kuti panapa ndainge ndava pama1. Ndakamufonera ndikati Mundara ndiri kuuya. So ndakangokaruka ndatosvika pamba pake ndisina kana sent. Ndikati Mundara, kana mava kutondiuraya kana kundisungisa ndisungisei zvenyu, but handina kana sent randiinaro. Zvinhu zvakadhakwa. Ndazama kuti ndige ndichirova marecoveries pamari yenyu, asi ndatokoniwa kurova marecoveries acho. Handichazivewo kuti ndoita sei. Akabva aseka zvake Mundara uya. Akabva ati ndaizviziva kuti uchadzoka kunoko because this was a test I was testing you. Mari yandakakupa kani haishandi, ndakakupa mapepa. Kwava kutanga kuseka achindirova zvibhakera. Akati mufana wangu uri very funny. Akandiudza kuti mari iyoyo yaainge andipa kunyangwe zvikanzi Jesu ainge aburuka akaitora mari iyoyo akanohodha achida kutengesa zvinhu izvozvo hazvaimbotengwa. Ndikati ko indava. Akanditi haisi mari kani yandakakupa. Ndokubva atanga kuseka. Akati iwe hauna kana chaunoziva. Akabva achizonditi ainge achida kuti tinge tichienda kuplot kwake. Takaenda kuplot, saka ainge aine rimwe plot ikoko kwaishanda umwe mukomana aita sekunge ainge aine dzainge dzakadambuka. Akabva anditi ko iwe unofungidzira kuti why ndakasarudza kutora benzi rakadai kungozvinhongera benzi mustreet ringe richizondifudzira mombe. Ndikati handizivi. Akabva anditi ndiro rega rinokwanisa kuona kuti idzo hadzisi mombe, makudo. Kwava kuti achiseka zvake achindirova zvibhakera. Akanditi hapana kana mombe, vanozozviona kani mushure mekunge ndadziendesa kuauction ndadzitengesa kuti hadzisi mombe, makudo. Ndokubva atanga kuseka. Akabva achizondiudza kuti iye ainge akaenda kumarondera ndokubva achizopiwa divisi neumwe Mundara aigara pamwe paprazi apo paainge akamboshanda. Mundara uyo hanzi ainge achibva kuMalawi, ndiye akamupa divisi mushure mekunge ambotenga mombe paainge achiri kuUK. Mombe idzodzo dzikapera dzose kufa. Akabva achizoudzwawo nevekumasowe kuti painge paine veukama nevemuvillage vainge vakamuganyira vaisada kuona kubudirira kwake. Saka paakaenda kumarondera akapiwa divisi rekuti zvinhu zvake zvinge zvichizosununguka uye ange achizoita mombe dzakawanda. Akati iye ainge achida kuti ange achizoenda neni ikoko kumarondera. Tiri munzira akabva achizondiudza kuti vana vake vainge vatori vakadzi vezvikwambo. Akanditi bhasopu mufana, magetsi ukabata ipapo unorohwa nemagetsi. Ndokubva atanga kuseka hake achiti ainge asina hake basa nevazukuru kana mwanakomana. Takazosvika kumarondera kuya ndopa ndakabva ndachizopiwa glazi. Ndikabva ndanzi muglazi imomo mainge muchazonyuka munhu wandaifanira kuti tige ndichizoshandisa pamhiko dzangu. Saka muglazi umu makabva machizonyuka mudzimai wangu uyo wandiri kuti ndiye wandinofanira kuti ndinge ndichizourayisa, but ane kakunyumwa zvino. Handizivi kuti ndichamuhwina here nekuti promise is a promise. Ipapo pandakaromba ndakavimbisa kuti ndainge ndichazosacrifice mudzimai wangu, asi hazvina kuzoita saizvozvo. So mushure mekunge mudzimai wangu anyuka paglazi ndakamuzama kuti ange achidzoka kunoku kuAfrica, but ndokubva achizoramba. Ndakabva ndanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizorora umwe mudzimai uyu akazonofira kumusha kwavo aine pamuviri pangu. Izvi ndo zvakaitika kwaari kuti ndikwanise kuzoita mari. Takadzoka muHarare ndikapiwa mari ndikatanga kudheita umwe mukadzi. Ndakamudheita mukadzi uyu kuzosvika abatira pamuviri. Zvino akazoti ava nepamuviri. Ndikati iwe ndinoda kuti unge uchizoenda kwenyu kumasungiro. Ndakaenda naye kumusha kwavo apo ndainge ndiine motikari yaMundara yandainge ndichishandisa iri pick up yainge yakaita kuzara kuti mako nemagrocery, because makore acho iwawo pazvakazoitika ndainge ndava kuita business rekutengesa magrocery, because ndakaona kuti building material vanhu vainge vasingachavaki, ndo makore aya enzara.
asi iko zvino zvava kuita senani ndo business randinorana pari zvino remahardware, nekuti vanhu vava kuvaka. Makore acho iwawo vanhu vaingotsvaka chikafu chete kuti vange vachikwanisa kusurvivor. So ndainge ndoita zvemagrocery, ndakaenda naye kumusha kwavo ndikanomusiya, ndikabva ndachizodzoka kunoku ndakaenda kumarondera ndikanzi ndike ndichiputsira Zai paglazi rearia. Ndakaputsira Zai ndikamuona mukadzi uya wandainge ndasiya kumusha kwavo achiita sekunge ari kunyura mumvura. Akabva achizotonyura zvechokwadi mumvura. Nerimwe zuva hanzi akangodarika kune rimwe dziva ririko kwavo ikoko. Saka kudziva ikoko kwaigara kuchingoonekwa njuzu, ndokubva achizongodonzwa neimwe mhepo. Hanzi yakangokaruka yatanga kuvhuvhuta ikanomuwisira mumvura, asi ini ndaitozviziva kuti zvainge zvichazoitika. Ndokubva azopapamara pamusoro pemvura akamonyewa nenjuzu. Ndozvakaitika, akafa ari pregnant. Saka ropa rake neropa remwana wangu, that is what has been sustaining my business for a couple of years now. Nguva yafamba, ndiri kufanira kuti ndinge ndichichekeresa mudzimai wangu sezvandakavimbisa. Mudzimai ndinotaura hangu naye, shungu dzangu ndedzekuti ange achiuya kuno ndipedzise basa, asi vane kakunyumwa. Kana mukapostawo nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we.